Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane rimwe voice note iro randakatumidzirwa richibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi, makadi zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu, asi kana mava kupostawo nyaya yangu, please ndapota vikaiwo chitupa changu. Inini ndine nyaya yandikudawo kuti munge muchizosharewo with the rest of Zimbabwe. Ndikudawo kuti ndinge ndichizama kudzidzisawo vamwe variko kunze uko vanewo pfungwa dzekuti kuromba kwakanaka. Mukoma, regedzai ndinge ndichikurondedzerai kuti inini ndinge ndichizosvika musituation yandiri nhasi ndakasvikapo sei. Inini ndiri mudzimai ane makore 38 ekuberekwa, ndine murume wangu zvekare nevana vedu vatatu. Saka zvakaitika mukoma ndezvekuti inini nemurume wangu takambodanana patainge tichiri kuchikoro. Iye murume wangu pandainge ndiri form 1, iye ainge ava form 3. Zvino takazoti iye ava kuenda muform 4, inini ndichinopinda muform 2. Then vabereki vake vakabva vazotama vachibva kwatainge tichigara ndokubva vazoenda kunogara somewhere else, but tose tainge tigere kumusha. Saka takabva tazomboita makore akati one day tisina kana kuzomboonana zvekare. Then iye akazoti achinosvika kuya ndokubva azoramba chikoro, akabva azoendawo kutown, akabva azotanga kushanda, akabva azokwanisawo kuwana mukana wekuti pakambani pacho paainge achishanda painge paine mikana yakawandisisa. Zvino nerimwe gore akabva azouya kumaraini ekwedu, akazosangana neni pandainge ndiri kumashops. Takangoti tichingonoonana sevanhu vainge vasina kana kumbogara vakarambana, tikabva tazongotangidza kukuchidzira zvekare moto werudo. Kubva ipapo mukomana akabva atoti iwewe ndotokutora. On that same day mukoma ndozuva raakabva atonditizisa, yeti painge patova nemakore akati one day tisina kana kumbogara taonana. Ende mukoma, inini at that time ndainge nditoriwo nomwe mukomana wangu wandainge ndichitodanana naye. So zvinhu zvekuti kana ndikazvifunga each and every time pandinozvifunga ndinobva ndazotanga kuregreta kuti asi paya ndainge nditori nemukomana wangu ainge achindida. And right now kana ndikatarisa uyo aifanira kuti ange achizova murume wangu, upenyu hwake haasi munhu wekuti mupfumi kana kuti munhu wekuti anotongozvishandirawo a normal job, but I regret kuti dai hangu ndakazongoroorwa naye. But anyway, ndo zvinoita upenyu. Saka inini nemukomana uyo akazova murume wangu takati tasangana pamashops paya, iye ndokubva azototanga kutondimanikidza achiti iwewe ndotoenda newe nhasi, hapana pandingambokusiya. So akazongoramba ondimanikidza kudzamara ndafunga kuti ndoita sei apa kuti ndingobuda pamba pasina kana wandainge ndambozivisa, ndisina kana foni. Ndakabva ndaona kuti zvaisaita, ndakabva ndati saka ondiperekedza zvako ndobva ndazoenda ndonozivisa at least munin'ina wangu kuti akwanise kuzoudza vabereki vangu kuti ndo zvatafunga. Iye panguva yacho ainge aine motikari yekubasa kwavo, akabva ati okay, pinda mumotikari. Ndokubva ndapinda mumotikari tikabva tadzokera kumba. So mukoma takati tava kuda kunosvika kumba ndopa ndakabva ndazosangana nemukomana wangu uya, ndikabva ndahwanda mumotikari. Aitorakidza kutoti iye ainge achitobva kumba kunonditsvaka. Ndakati ndasvika pamba lucky enough ndikabva ndakusangana nemunin'ina wangu, ndava kutoda kutonopinda pagate. Ndikabva ndatomuudza zvose zvandainge ndaronga kuti iye aifanira kuti ange achizoudza amai kuti ndainge ndafunga kutizira. Mukoma, inini neuyo akazova murume wangu takabva driver tichidzokera kwavo. Tasvika kuya ndikabva ndatoona kutoti situation yainge iri paground yainge itoripo. Ndikabva ndatoona kutoti ndainge ndatoita a good decision panapa. Ndichisvika paya munhu wese akabva andifarira. Munongoziva kuti kana mumhuri muine kaupfumi mbichana kana kuti vanhu kana vachidya vachiguta zviya zvekuti vanhu vanoswera vachivengana rinenge ritori drama. Ndakangoti ndichingosvika paya iye achitopa
kuitawo introductions ekutoti uyu ndiye ava mukadzi wangu. Munhu wese akabva afara ndokubva ndazototanga kutotamba uroora paya. Mukoma upenyu wakazongoramba uchingoenderera kumberi pasina kana maregrets at all. Iye zvaaita ndezvekuti ainge achigara kutown, then after 2 weeks kana kuti each and every month end murume aibva azodzoka kuti ange achizoona mhuri yake, sezvo ainge aine motikari yaainge achishandisa yekubasa. Saka ivo vainge vachiita zvemadeliveries. Mukunoita madeliveries aya iye murume wangu munhu wekuti ainge aine mukana wekuti vaipota vachiba zvimwe zvavanenge vachifanira kuti vange vachienda kunodeliver. Vaibva valoda zvinhu zvakawandisa vobva vazonotengesa zvinhu zviya. Saka murume wangu munhu wekuti aigara aine mari, kunyange kuroorwa kwangu mukoma kwakadadisa, because murume wangu munhu wekuti kumadhiri kwainge kutori kwake. Each and every time paaidzoka achibva kubasa ainge aine mari yakawandisisa. Ininiwo ndakambozamawo kumuonesa kuti instead of spending all of this money, because pamusha pavo ndiye ainge ari breadwinner, ndainge ndichizamawo kumukurudzira kuti ange achitenga zvipfuwo, because kunyange zvake ainge achibata mari dzakawanda kudaro, but each and every time paaiuya nemari iyoyo mukoma yose yaibva yapera nekuda kwekuti painge paine maresponsibilities ainge akawandisa au ainge akatarisana naye. Vanatete vose avo vainge vakabva kuvarume, vana vavo vose vainge vakangovasiya pamusha, kozotiwo vana bamukuru nana bamunini vosewo vainge vakatotarisira kuti murume wangu ndiye aifanira kuti ange achivachengeta zvekare nevabereki vake. Saka yainge ingori nyaya yekuti kunyange akauya nemari yakawanda sei, aisvika paine maresponsibilities anenge akamumirira, anenge akawandisisa. So the more that I tried kuti ndinge ndichimuonesa kuti dai takwanisa kutengawo zvipfuwo zvedu zvekare nekuvaka, ndakabva ndaona kuti kana ndikaramba ndakatsikirira papoint iyoyo ndinokwanisa kuzoita semunhu akangouya kuti ange achizokanganisa mufaro wevanhu pamusha pavo, ndokubva ndazongonyarara zvangu. Asi iyi mari mukoma, mari yakambobatwa, asi mari yainge ichitambiswa. Yainge ingori nyaya yekuti money comes money goes. Nekufamba kwenguva pane pamwe murume paakazodzokera kubasa, akazoti achidzokera kubasa ndokubva atondifonera achindiudza kuti akangosvika kubasa ndokubva atoona kutoti vamwe vake avo vaainge achishanda navo vainge vakadzingwa basa. Saka madhiri kuti ange achizobudirira zvainge zvava kunetsa. Kubva ipapo mukoma nhamo ndopa yakabva yazopinda mumusha, because iye murume wangu basic salary yake pasina zvemadhiri, mari yacho yaisatombokwana anything. Ukuwo hama dzemurume dzainge dzajaira kuchengetwa nemurume. Saka pakazongotanga kungobuda tumwe tumashoko, ndikabva ndaona kuti panapa kuti ndirambe ndakagara panapa zvinonetsa, because at that time ndainge ndiine nhombo. Saka ndainge ndava kungogara ndiine BP. Murume the next time around paakadzoka ndakabva ndamuudza kuti inini handichasari, totodzokera tose. Iye ndokubva abvuma, but hama dzemurume dzainge dzava kuramba, especially vamwene vainge vaine kamweya kaya kekuti muroora kana akaenda kunogara kutown it means kuti kana kudya hatichadyi. Asi sezvisinei mukoma, ndakabva ndaona kuti kana ndikaramba ndakagara panapa ndinokwanisa kufa neBP nekuda kwemashoko, because ndainge ndakanzwa bamukuru vachendinyeya vachiti ivo kubva zvandainge ndakasvika mumusha umu ndainge ndakapinza mweya wenhamo, because before me mari yainge ichikwanisa kupinda mumusha, asi chavainge vasina kuziva ndechekuti yes mari yainge yakapinda, but vainge vasina kukwanisa kuronga nayo mari yacho iyoyo. Then ndakabva ndangoshingirira ndokubva ndazoenda nemurume kutown. Takati tichinosvika kutown kuya ndakarwadziwa mukoma kuti saka murume ndozva ainge achindirambidzira izvi kuti ndinge ndichiendawo kutown. Mumba ndakasvika muri muground, yet ainge ari munhu wekuti
ainge achibata mazimari. Takasvika paya tainge titori vanhu vekutoti taitorara pasi, yet ainge ari munhu ainge akambowana mari kuburikidza nemadhiri ainge achiita kubasa. Nekufamba kwenguva takabva tazotanga kutenga tuproperty one by one. Hama dzake manje dzainge dzava kusanzwisisa kuti kudhorobha uko kwaainge ari munhu wekuti ainge asina kana chinhu. Saka ndaizama kutoti ndinge ndichivazivisawo kuti kana tikatadzawo kutumira mari inhau yekuti tinenge tichizamawo kutenga property, sezvo ndainge ndakaona kuti mumba macho mainge musina kana chinhu. Apa kuti ndinge ndichizoti ndazvara mwana wangu ndichirara pasi nemwana zvainge zvisingaiti, uku murume achishanda. Saka tainge tava kutosacrifice kuti kana tikabhadhara rent tobva tatenga chikafu netuproperty. Saka pabasic salary iyoyo yainge ichipiwa murume wangu yainge isingatombokwani zvose izvozvo. Wainge watova upenyu hwekutsanziridza. Ruvengo rwakabva rwazomuka mukoma, but inini at that time ndakabva ndazongozviudza kuti I don't care. Then pane imwe nguva yekuti murume wangu akabva azoita accident, and paaccident iyoyo mukoma unfortunately pakabva pazofa munhu, asi iye ainge asiri wrong. Pane umwewo ainge ajamba red robot. Saka iye murume wangu paakazozama kunzvenga motikari iya yainge yajamba red robot, iyo motikari iya ichinodhumawo imwe motikari, murume wangu paakanzvenga akabva azorovawo vamwe mai vainge vachikrosa tara, ndokubva vazowira pasi zvakashata, vakabva vazotsemuka musoro, ndokubva vazoshayika paya. Saka murume wangu akabva azombomiswa basa zvishoma. Apa hakuna kana munhu akambomupa counseling. Zvinhu izvi zvakabva zvazotanga kumuafekta zvekuti iye ainge ava kungogara achingoti ndiri kurota mai vaya vandakadhuma nemomotikari vakashayika. So each and every night it's either aingopepuka obva agara achiti handisi kukwanisa kurara because ndiri kuti kana ndikangovhara maziso ndobva ndatonzwa kutoti mumba mapinda munhu, pane munhu ari kuda kundikuvadza. And iye aingoratidza kuti zvinhu zvainge zvakaitika zvainge zvakamuafekta a lot. Kubva ipapo tainge tava kungoti kana tikadzokera kumusha then tobva tambozamawo kuti tinge tichibatsirwawo nemaprofita akasiyana siyana. Kudzamara murume wangu azoti zvinhu izvi handisi kukwanisa kuzvinzwisisa, rekedzai nditsvake munhu anoita zvechivanhu akwanise kundidzingira mhepo iyi, because munhu uyu handina kumuuraya ndichida, but it was a mistake, and iye zveshuwa yainge itori mistake. Saka kubva ipapo mukoma akabva azotanga kungotsvaka vanhu avo vaainge achiti vanoita zvechivanhu. Kekutanga murume wangu ainge achienda ikoko ari oga. At that time ndainge ndisati ndatombobatsirwa mwana wangu, but mazuva angu ainge ava kuswedera. Then ndakazoti nhumbu iyo yandainge ndiinayo yava kunopinda mu8 months. Murume wangu ndopa akabva azondiudza kuti iye ainge awana umwe aikwanisa kuzotibatsira kuti mhepo iyoyo inge ichizodzingwa, because kunyange kubasa kwacho it was like murungu wake ainge ava kungotsvaka nzira dzekuti ange achizomudzinga nadzo, but ainge asingadi kumudzinga directly. So inini nemurume wangu takabva tazoenda kuya, asi takati tichinosvika kumatare kuya mukoma handina kufara nezvose zvandakaona, because first of all n'anga yacho kusazoziva kuti 24/7 inogara mugomo here, because kwatakaenda takati tasvika kuya mukoma ndokubva tazofamba zvekare kamwe kadistance, because ikoko kunogara n'anga yacho pane kwaunotosiya motikari, because n'anga yacho haidi kuti mugomo imomo mainoitira matare kunge kuchizosvika motikari, mafoni kana kuti zvimwe zvinhu. Saka pane umwe musha wekuti ndo kwamunosiya mafoni, bhutsu nemotikari kana kuri kunzi munenge muine motikari, then movha mazofamba netsoka. Tasvika pamusha paya iye murume wangu ameno kuti ainge akakudirectwa nani, but kana munhu afunga nyaya dzake
iye murume wangu disadvantage yake ndiyoyo yekuti zvinhu zvake anongozviita akangonyarara, anozongokuudza the final decision. Ndo zvakaitika ipapo. Saka takati tasiya motikari iya yaainge achishandisa yekubasa pamusha paya, ndokubva tazotanga kufamba tichienda kugomo kuya. Ende tainge tisiri toga mukoma, tainge takatoti one day but tainge tisingasviki zvedu kuma10. Ndokubva tazofamba tichienda kugomo kuya. Iyo ng'anga iyi inogara Mubako. Gomo racho mukoma rinotyisa, harijaiririki. Takazoti takwira mugomo muya, ndokubva tazogara ine queue. Umwe noumwe ainge achipinda achinobatsirwa nasekuru ivavo. Then nguva yeduwo yekuti tinge tichizopinda mumatare yakazoti yasvika, ndokubva tazotorwa neumwe anoshandidzana nasekuru ivavo, ndokubva tazopinda mumatare muya. Asi chakandinetsa ndechekuti takati tichinopinda mubako muya, inini ndainge ndiine kakutya, nekuti ndaifungidzira kuti maybe munenge muine rima kana kuti. Asi takati tichingonopinda mubako muya, ndakabva ndatoona kutoti mainge mutori nechiedza, amene kuti chiedza ichi chainge chichibva pai. Murume wangu ndiye ainge achitaura, inini ndainge ndakangonyarara. Ng'anga iya yakabva yati hongo murume wangu ainge asina mhosva, asi iyi yainge itori ngozi yainge yakaparwa, asi painge paine nzira dzekuti mweya iwoyo waikwanisa kuzotsipikwa kana kutsikirirwa. Murume wangu akabva azobvunza kuti taifanira kuti tinge tichizozviita sei. Mukoma, ndo pandakabva ndazoona ng'anga iya yava kunditarisa. Ndakati ndichingonotariswa nasekuru vaya mukoma, ndakanzwa hana yangu ichirova. Ndikabva ndaziva kuti zvinhu zvainge zvichida kutaurwa nasekuru ivavo zvainge zvisitomborina kunaka, because vakabva vati kwandiri, sezvo murume wako akapara ngozi ende mweya wacho mweya wemunhukadzi, zvinotoda kutoti iwewe semukadzi unge uchitoshinga kuti unge uchibatsira murume wako. Ndaona upenyu hwemurume wako uchizosvika pakuparara. Iye murume akabva azongoramba ungobvunza kuti zvii zvainge zvichidiwa. Sekuru vaya vakabva vazonongedzera pane zvimwewo zvainge zvakangounganidzwa panzvimbo ipapo. Painge paine mbiya, painge paine maplates aya akagadzirwa nemiti, painge paine nyanga. Vakabva vati kwandiri ndaifanira kuti ndinge ndichisimuka, then ndobva ndazoenda ndobva ndazononhonga mbiya kana kuti plate inenge yakagadzirwa nemuti. Ndakasvika paya mukoma, ndokubva ndazonhonga plate yakagadzirwa nemuti, asi ndakatadza kuisimudza. Ndakati ndatadza kuisimudza plate iya, vakabva vati zama zvekare kunhonga chimwe chinhu, zama kunhonga nyanga. Painge paine nyanga dzainge dziripo dzisingazivikanwi kuti nyanga idzodzo dzainge dziri dzei. Ndakazama zvekare kuti ndinge ndichinhonga nyanga, asi ndakatadza. Ndikazama zvekare kuti ndinge ndichizonhonga mbiya. Mbiya iya mukoma ndo yandakazokwanisa kunhonga. Vakabva vati hongu, zvaita muzukuru, mbiya iyoyo ndo yakusarudza, ndo yamuchange muchizoshandisa kweupenyu hwenyu hwose. Then ivo vakabva vazoti kwandiri ndinge ndichienda kunonokora ivhu panze. Ndakabva ndabuda mubako riya, ndikabva ndabuda panze ndokubva ndazonokora ivhu. Ndakati ndanokora ivhu riya, ndikabva ndazodzokera zvekare mumatare masekuru vaya. Sekuru vaya vachinotaura nemurume wangu vakabva vati ivhu riya randainge ndanokora panze rainge rakamirira ivhu rainge riri paguva pemukadzi uya uyo ainge akatsikwa nemurume wangu ndokubva azofa. Ende ndo kutsipika kwacho kwavainge vava kutoita mweya wake. Mukoma vakabva vazotanga kuita zvavainge vachiita, asi chakazondinetsa ndechekuti takangobwaira so ndokubva tatoona kutoti mukati membiya iya mainge mava nechiso chemukadzi uya. Then sekuru vaya vakabva vati mbiya iyi munofanira kuti munge muchizoichengetedza, haifaniri kuti inge ichizobatwa kana nani zvake. Ndokubva tazopedza matare aya. Takati tapedza kuita matare nasekuru vaya, ndokubva vazopa murume wangu kamwe kabhodhoro. Vakabva vati kabhodhoro aka kachakubatsira kuti
unge uchizoitawo mari. Ndokubva tazobuda paya mushure mekunge murume wangu abhadhara, tikabva tazodzoka zvedu kumba. Kubva ipapo murume akamboitawo nguva yakati rebei achitokwanisawo kutorara hope dzainge dziri nani. Then mbiya iya tainge tava kungogara takaiisa pasi pembedha. Ndakazoti mimba yatanga kurwadza zvino, ndakati ndazoenda kuchipatara mukoma. Mukadzi uya ndakamuona panguva iya yekuti ndaitonzwa kuti mwana ainge achipusha. Mukadzi uya ndakangokaruka ndamuona akamira pasaidi neni, ndokubva azondirova padumbu nembama, but haana kundirova zvinorwadza, akangondirova mbichana nembama. Akati andirova mbama iya ndokubva abuda zvake mukoma. Ndakati ndazvara kudaro mukoma, ndokubva ndanzwa kuti mwana wangu ainge asina kuchema. Ndikabva ndatoziva kuti there was something wrong. Mwana akazotanga kuchema but ainge achichemera pasi pasi. Ndakazoti ndatambidzwa mwana wangu nemanesi, ndikabva ndaona kuti zvinhu zvainge zvisina kana kumbomira zvakanaka. Ndainge ndazvara mwana akaremara. Zvinhu zvekuti zvakandirwadza mukoma, asi ndakabva ndazongogamuchira, ndikabva ndangoti ndo zvainge zviripo. Then murume paakauya ndo paakabva andiudza zvose zvainge zvaitika kumba. Iye akangoti ainge anzwa mamwe mamovements pasi pembedha. Paakazotora mbiya iya ndokubva aona kuti ivhu riya rainge rachinja kala, rainge rava nekala yered. Ivhu iroro richiita kunge rainge raiswa dai yered. Then nekufamba kwenguva mukoma ndakazoti ndaita zvekare pamwe pamoviri. Takazoti taenda kusikani, dokta ndokubva vazotiudza kuti mwana wandainge ndakatakura painge paine machances ainge ari high ekuti mwana iyeye aikwanisa kuzobuda ari chirema zvekare. Inini nemurume ndo patakabva tazofunga kuti tinge tichidzokera zvekare kuna sekuru vaya. Sekuru vaya vakabva vati ivo vainge vasingadi kuti inini ndinge ndichizobvisa pamoviri paya. Vakabva vati mishonga yekubvisa nhumbu ndinayo, but handidi kuti munge muchizobvisa nhumbu iyoyo. Zvikonzero havana kana kumbogara vatipa mukoma. Ndakati ndiine nhumbu yangu yechinumber 2. Ndo murume wangu paakazongotanga kungosangana nelake kudzamara azototanga kutoita zvekutenga gold achitengesa. Then ndakati ndazvara zvekare mwana wangu, mwana akabva abuda akaremara. Ndakabva ndazoita zvekare pamwe pamoviri mukoma. That same thing zvikabva zvazoitika, and each and every time ndaiti kana ndabva kunozvara taibva tatoona kutoti ivhu riya rinenge richingoshanduka. Now ivhu iri mukoma harisisiri ivhu but raita sekunge supu, so supu yered yakaita kunge ropa yakakora. Ende kana wakatarisa ivhu iroro unotoona kutoti ivhu iri riri kushanduka, riri kuita ropa. But right now mukoma murume ari kuti tiri kufanira kuti tinge tichiita umwe mwana zvekare. Asi inini mukoma I don't think kuti I can take it anymore, because the hardship yekuti ndinge ndichirera vana vatatu vose vari zvirema, kunyange zvedu tiine tumari twedu, asi it is very challenging mukoma. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa as a WhatsApp voice note ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndaneta mukoma, ndava nevana vangu vatatu vandakazvara. Vana vangu vose ava vakaremara. Zvakangoma hazvo vedu we.